Tsanangura henyu nyaya yerumangarira ana Ngorima. Eh, inini ndakasangana neurwere pamba, ndasangana neurwere pamba, ndakatsvaka anobatsira, ndatsvaka anobatsira, ndakatsvaka kutanga uya ushanda urwere, ashanda urwere handina kuona mutsauko wacho, ndokuzotsvaka futi wechipiri ushanda murwere, tode kuona vashowa change ndokuti chaizvo chaizvo ndinokumbira kubvunza kuti munitsvagire kuti chiini charamba chakanditeera kudai so mumba mangu zvingazi a ah, ndapedza izvi izvo totanga tashanda murwere then tozotere chi tsoro yacho iyoyo saka mukuteerwa tsoro ndopakabatwa mhepo mhepo taibvunza kuti ndiani Mhepo yakadaira zita rangu, yakadaidzira zita ramai vangu. Ndini dambudzo. Wandibatirei pasina hama dzangu. Ndingati aiwa, handina kuziva kuti ndichawa ndichawa ndine mubvunzo yangu kana mudambudziko endiri kusangana naro. Zvingazi waifanira kundibata pane hama dzangu. Wakandishungurudza. Oh, eh. And for sure handina kuratidzira kuti kwechinguedza the following day. Mamangarirei time Ndamangari kuti ana mushaya nembeu zvakadai zvakadai zvakadai. Andina kumanga ndakasvike mumba sekutese gwara. Ndoende kuna nasekuru, nasekuru nenhaurwa yandiinayo. Nhaurwa yandiinayo iri kuti iri kuti iri kuti. Ndobva ndatsanangurira. Vakandirifeya zvingazi aiwa tazwa isu tiri adiki. Endai kuna mukoma. Shuwa ndakatora mukororo ndikaenda chimanimani. Ndasvika chimanimani kuna sekuru Erija. Ndapire nyaya mashoko angu angati orit muzaya ndadini ndazwa saka zvendinoita apa ngezvekuti ndichachidini ndiri kudzika angatoteme zuva rekuti wamangarire chini vanhu vekwambamba ari kuramba here munhu uri kubudirwa ndimai yako ndiyani uri kubuda pane mwana eh, ndimai akabatwamangarira kune vanhu vekwajobe kana kuti ngorima vari apa kana kuti mushaya nembeu basi apa ndinoda kugadzirisa kuti mhepo iyoyo yakati kwai wakandishungurudza ibve pandiri nokuti ndimai wangu zvakanaka ndizvo wapedza eh, samari kune asingaizivi eh, una wakaimangarirwa ndingakwanisa kana kuti hanzi muitaurewo because chinhu chirapo munhu waishungurudza mai ake waichaya mai ake mhepo yako obuda pane mwana handiti saka unofanira kutaura chaizvo chaizvo kuti hanzi ndaishungurudza mai ndaichaya mai saka mhepo yako wabuda kune mwana wangu ichiti hanzi iwewe waishungurudza chini waindishungurudza basi saka uri kudaidza nani anasekuru kuti anasekuru inini ndiona kugadzirira mai ndimwari dzechini amai saka dare kuti muone kuchibatsira Pari kuti hanzi mhepo iya handitoindi pamhatso pangu. Waichaya mai ndiyo waichaya mai yako. Mazvita Mutape. Izvi hazvimborina dambudziko because inyaya yakaitika ndakura ndakuziva handina kuziva kuti kune dambudziko raanaro mzaya wangu but chandinoziva ngechekuti hanzvadzi yababa vangu yakauya pamhatso ndikachengeta ikafa ndikaviga and eh, ndakataura parufu ndikati tete maita zvakanaka nokuti mafira pamusha ndipo pano ndikasiya zvakadii zvakadaro saka inini kwangu handina dambudziko ndinongodzosera futi kwani mm. kwaari atipe gwara isusu hatina chatingaona kutaura iye ndiye ane gwara tatombomuonesa panze apo tataimwazona tazonyirisa zita rangu apo richikwereti chemagwiro tamuonesa ndandisati ndauya ende ndandisati maona akomana yandasangana nawo akwenda ari kuti muzaya waramba wati handina mari ndichowadzosera ndikati angatidzokere tataimwazona mutape ndava ndine shoti kudai ngatidzokere tonyerese chikwereti zvichazondonana kupi kumberi ndataimaona ndanyesa zita rangu apa ndichaunza mari yangu muzaya inini chinhu chakapinde kunaka ndinofarira chokwadi. Unonyora apa mari ndiye una mai ari kubuda achiti hanzi ndirikurwadziwa. Uri kurambirana zvere izvo. Ndiye waifanira kunge uchibvisa mari yemabhiro. Ah. Yes. Uchida kubetserwa through ndiana sekuru. Haungabvisisi ana sekuru. Kurambirana nazvo here Wakapara. Uri kurambirana nazvo here kuti wai ndiwe wacho unofanira kutobhadhara mari eyo. 20 imweni. Magwiro netransport yekuti aunza panapa ndiwo aifanira kunge weitoti atouya panapa wechipupura kuna mambo kuti ndizvo zvinhu zvendaiita kuti uone kubetserwa. Achirambana nazvo asai rangu zita musanye kutya. Tinoda kumugadzirira chiko chenyu ichocho kuti aya asasazokwikika achade kuuya kwenyiyo. Tinoshanda nemitemo dzemuno. Mitemo dzemuno ndo dzetinoshanda nechi. Ndozvinoitwa izvozvo. Vafanire kwachazere munhu ayani. Kwaari nekuti mukunda wangu kuuya achitaura for sure waitaura nenyaya yekushungurudzwa ndiushu and wakafa achitaura nenyaya yekushungurudzwa ndiuyu kana achiramba ongoti ah handisi kudini handizvizivi kana achizviziva ngaatisewo matendanda apa totangira apa Order, order. Inde ndochianhu chiri kufambiwa nacho ichi. Inini panapa. Oh, unotenda here kuti waipiringidza mai kana kuti usaitende? Tenda woisa matenda ndako. Eh, tenda mberi. Kana usingatendi. Yakutofamba. Yakutofamba ndiri kuzviona. Saka ndopendikutaura kuti kushungurudza kwacho kwandinoziva inini. Ndotokutsanangura. Unoda kubatsirwa muzaya uyu unoda kubatsirwa kuti uri kuti ana sekuru ari kumuisira mai vake here oh, pamusoro ngatibatsirane eh, vambamba nyaya yatatibatira kwese mwatopedza wani inga wani chikwere maona kuti anga amubatirira toda kuti nyaya iende mberi ibvai mamboisai matenda ndasekuru tende pamberi ndoti zvitofamba manje zvakutofamba manje zviri kutofamba onini oh, watenda atenda ishuwa here kuti waichaya mai ah, kuchaya nakuchaya wayashungurudza sei Pakushungurudza kwendinoziva ndekwekuti dambudziko raita mumusha takaenda kotora baba mukuru apeni inini mukoma munhu wenyi munin'ina wangu James atatu baba yachi 4 ndokuya kwatakaita namai kwasekuru saka ndoti ndo pakushungurudza kwachemba saka mazo ndabvuma Kuenda kwasekuru koti chiinyi? Ko tiri kurwadziwa. Ndini. Oh, mai ati anoroya. Hey, order. Order. Mai ati anoroya. Order. Eh, zvanga zvitangwa tanga tichiita. Vaikomba saizvo. Baba. Waichaya mai tanga tisiripo. Nawo waitaura. Waishungurudza mai tanga tisiripo. Waishungurudza amai vana sekuru mamuri kwera ana sekuru. Ana sekuru amushanemba vamudai. Paichaiwa mai. Paichaya mai mamuripo here mimi ichaya mai. Mamusiripo murwere achirwara mwana wake echibuda echiti hanzi ndini mai waindishungurudza. Mamuripo here? Eh, saka isusu hatiteri zviro zvemakuhwa. Kuuya kwava kwatouya. Takutotangirawo ipapo tizwewo mbuya kuti mbuya chazomboita kuti hanzi mwana arwarewo uyo. Anase kumbotaurirana nawo nani? Unoza nani nambamba teitozwawo mune mupurisa wedare munomu mupurisa wedare aripo echizwawo chemwainetsera ndicho mai kuti amweni mangwani asazonetsa ana mai nekuchiziva kuti ari kudei atitozivi pamweni unozi unoti wayatuka atitozivi pamweni wakaapfinya pamweni wakaachaya kana kuakapa umwe naumwe unoripiswa kubudikidza kwemhosva yake yakadini maita basa mungakwanisa kana kumupawo mupurisa here muri kuenda kun'anga mai ako iwe toda kuti anzi abude abuda echitaurawo chinhu chaakashaishirana newe kwati kumudira pane mwana tizwe kuti zvakamira sei maita basa endaiwo basa Pakabviswe matenda ndaa. Musaifanira kunga mamutimudza matenda ndaa. Asati atenda pakun'anga mupetudzire muoni amuzipa mwana wachiana namai ake ngaatende ndaa yake mabva kun'anga. Ndaida kudzadzisepo vanhu pane yafa munhu yakafanana neiyoyo, yakabviswa mari ikapuwa vanhu, akatoti takatoripa, inopetudzirai azoona kugadzirisa. Auya ngemukwa. Auye namai ake echitaura namai ake, because amweni mwazwa zvimweni wakazoroorwa kuroreswa umwe munhu wakatofa pamweni. Munhu muri kuona hanzi pamweni mhete neumweni munhu. Saka imwimi kaere tangai mazwawo hanzvadzi yenyu yechitaura, musandogashira basi. Mazwa here chirano? Muchapisisawo nesu achuwa. Sununguka, endai paseri. Sununguka, endai paseri. Ndaikumbira kuti mumujekesere kuti zvese zviri kubatwa apa ndiye uri isusu chedu kushandisa chini dziri motokari tichandodhiraivha tozoenda zondomudini. Zviro zvese ndiye unonga ichiita because kuda kubetserwa. Chiendai paseri apo. Murekwa mapunga nga. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musa.